mazuva ano Kumasowe ndiwo ari kuparadza dzimba dzevanhu. Ndanzi ndomukondombera vachiti inini ndiende ndinobobodzerwa ikoko nomuprofita. Kana maprofita achienda achinotaura kuti amai imimi makasangana nemurume wenyu wavanga vachigara vachisangana naye makore nemakore, izve murume wenyu ane chirwere chakati, hanzika vakwanise kuti vagonozopikisana nechipatara. Nhasi tiri kuMashonaland Central kuchiweshe munyika yeShangure kwa Chief Makopi tiri pabare nhasi. Panyaya yamazobvisa kupura yanga ichipedziswa nhasi kune vazhinji vaiona, asi mubvunzo wanga ndinawo baba ndewekuti dzimwe dzenguva zvinhu zvakadai hatigoni kuti tizenge tichipindira munyaya dzakadai, asi zvinhuwo zvinenge zvichipa chidzidzo kune vamwe vari mudzimba. Chingave chiri chii chamungati chakakonzeresa kuti matambudziko akaita seaya azosvika pakudai? Matambudziko aya ndeyekuti madzimai manje vaienda Kumasowe vainoshandirwa kunzi murume wenyu anomukondombera, kubva vanzi makangoita chiti bonde ndai maparara. Saka izvozvo ndio zvakazopa kuti tisvike patasvika. Kunyange ndakaenda kuchipatara kunotorwa ropa vanga vasatiende manegative, vaingoti unacho chete chakawanda mubhonzo, maprofita hanyepe. Saka at the end ndio patazongosvika. Asi mimba kuzvitarisa kwenyu mungati here muri munhu ane hutenda? Ndanzwa muchitaura kuti muri murimi anotorima, pange pane here hutenda hwamungati mimi munawo? Aiwa, ko chipatara chinonyepa here ndongangaka. EDZI haivhenekwe kumaprofita, inovhenekwa kupi? Kuchipatara. Kuchipatara ndaienda ndichibuda manegative from 2018 to 2024. Dai mukondombera uripo ndisiri pamapirisi ndikadai nchiri kurarama here, ndikadai ndatoskeletoni ndakatoigwa kare kare. Ndanzwa muchitsanangura muchiti madzimai enyu vane kukereke kwavaenda asi mimi musingaende ikoko. Rimwe shoko ramungade kudzidzisa kana kuti kune vamwe vari mudzimba vechidiki, nekuti makereke anosiyana siyana iwaye zvimweya, vamwe vanokurudzira kuti vanhu vange vachibatsirwa vari semhuri. Ndisingaziviwo imimi kwamuri kuti mainge muchirarama sei. Ndanzwa muchitaura kwe6 years muchiti mumba mamusagarike zvakanaka. Ichokwadi mumba manga musagarike zvakanaka. Vakauya vaenda kune imwe kereke vachiti ndanzi ndomukondombera vachiti inini ndiende ndinobobodzerwa ikoko nomuprofita. Asi ndakati EDZI zvainaite sei? Haivhenekwe Kumasowe. Handina kuenda ikoko, handakaramba. Asi muchizvitarisa mungati dambudziko iri razotanga vakuenda kukereke here vachipiwa tsanangudzo, kana kuti pamaonero enyu mimi kuda zvingadzidzisawo vamwe vari mudzimba? Maonero angu ini ndonange echivanhu chaicho zvokuti vabereki vavo kana kuda kuti kumberi vazoita imba inomira anofanira kumbofambawo navo vabatsirwe. Hazvina kutangira Kumasowe, zvinhu zvangara zviri mavari, zviri natural mavari. Unotenda zvikuru. Ini ndinotaura pamusoro pomwana uyu kuti asiyana nomudzimai. Mudzimai zvoratidza kuti zvaakaenda Kumasowe ndozvaari kuita. Mazuva ano Kumasowe ndiwo ari kuparadza dzimba dzevanhu, kuti pazotaurwa chirwere ichocho chisingaende kuchipatara, vasingaende kuchipatara, kureva kuti ivo adzimai vari kuramba kuenda ndivari kuenda kuchipatara here vachionekwa kuti murume haana chirwere. Saka zvasvika kuti zviparadze imba, zvinogona kuita nokuti iye kana akugara oga zvoratidza kuti atova nechikomba mwana mudika angagare oga here kuti ave chirikadzi. Ndinoti iwayo mazuva ndataura zvingagone kuti imba inogona kuparara. Dai vanochokwadi aigona kuuya kuna atezvara baba womurume kuti baba tiri kunetsana nomwana wenyu zvakati. Zvino haana ripoti yaakambopawo kunguva bangarara akadaro. Tingati mumagariro aita mwana wenyu nemuroora anga akamira sei ukama hwenyu imimi nemuroora? Pane here matambudziko amaimboona pakusvika pakuzoberekwa kwevana vavo vabva zera pamakore anaya? Hatina kuona dambudziko rokuti tizive izvozvo. Zvino inyaya dzinobvira mukati modzimba, sokuirira kwaanga achiitawo kuti zvakatangisa nokuenda kwavakaita kumachechi kuti tiri kunzi zvakati, asi dambudziko randinoona ndorokuti muroora wangu haana kuda kuuyawo zvetipo ripoti yokuti mwana wenyu ari kuiti zvakati. Ndopano dambudziko ipapo. Kana takatarisa kunoku ndimi vachengetedzi vetsika
pachirungu vanoti the guardians of our heritage. Nyaya dzakaita kunge idzi dzekurambana kwevanhu vachizosvika kupanana gupuro, asi tichiti kuno kumamisha ndokunochengetedzwa tsika dzedu. Zvii zvingange zvazvikonzero zvekuti kunoku kumatare vanhu vanozounzana vakupanana gupuro pamberi pemadzimambo? Inini ndakatarisa nyaya iyoyi ndiri kuona kuti pachivanhu chedu pari kutaurwa kuti pachinzi Masowe ndiri kuona seari kupindira pasiripo, nokuti kana maprofita achienda achinotaura kuti amai imimi makasangana nemurume wenyu wavanga vachigara vachisangana naye makore nemakore, izve murume wenyu ane chirwere chakati, handika vakwanise kuti vagonozopikisana nechipatara. Chipatara ndicho chinofanira kunge chichiburisa maresults anobvuma munyika muno. Saka ndiri kuti inini pane nyaya iri papa iri kukonzereswa neMasowe. Nhasi uno vasvika pakuramba mukomana asvika pakuramba murume mukadzi wake nekuda kwaizvozvo. Saka ndingangoti ini chivanhu chedu dai chakateedzwa apa pangadai pasina kurambana. Saka ndaikumbirisa kwazvo kuti no vemachurches kunyanya veMasowe ngavasati paridzira kuti kuunza kumakoti nenhau idzo dzakaita sedzidzi, kuti vanenge vachiramba kuti munhu ane chirwere chakati achienda kuchipatara kuonekwa asi asirizvo.